Naiza boom ndakumboisiya. Zvingarwadza vateereri vanotsigira Naiza boom kana kudi, asi handisina decision, handisina option. Kugara kunenge kuri nani nekuti kushanda chaiko kati kushanda. Ndaneta chibaba. Ndikurwadza unoti ine mwana wangu kumusha kwanenge achinzi mwana wecelebrity. Andi pambacho ndotadza kubhadhara school fees nini. Andi ndotadza kubhadhara school fees. Ndinodi unyepera ine zvinditone chikwere chaRand Road. Noti pakavhurwa chikoro mwana wangu aitofanira kutobhadhara mari yechikoro nechi ndakaendesa mari ikoko yakatoshota futi. Ndikakwereta vanhu kuti mari dzozitese ndikasara ndine gomba kuna Land Road. Mwana wangu ada chakati ndotadza kumutumirana paketi remazepe handikwanise. Because inini ndoda kudya. Vabereki vangu musha vada kudya vada kubhadhara rent. But asi kuita zvinobuda sei kana ndichipiwa $80 $50 kupera kwemwedzi. Ma-adverts acho anoita kusarudza. Hadiswe pama-adverts ukataridza kuti takapedzera kudhara tikumirira salary yekupera kwemwedzi. Saka ucelebrity wacho huri papi ndofira zita here. Ndofira zita rekuti ndiri Jatiwero takagadzira ma-subscribers asvika pakati. Zvizve ma-subscribers kana kuti chii. Zvina basa izvo. Vachandiri kuda ndechokugadzisa upenyu hwano ndiri kutopera. Pane nguva yekupisa kwete nguva yekupera. Nguva yatiri kupisa ndiyoyi. Ikapera nguva iyoyi ndenichadedzwa nanunzi yakuti tiro basa. Yakuti daiso basa. Natopera saka wanda. Noti nezvika handisi presentable pane vanhu. Ndine hembe dzekuti ndotonyara dzimwe kutofamba ndakapfeka unonzi ndiyo celebrity. Ndiyo celebrity. Une moto uchifamba nemota zviri nane dzaakagara mumota. Uchikunokwira ma-public transport. Wakapfeka zvimwe zviya zvionzi ndiJatiwero. Pambacho haisi nyaya yekutiza mafans, but zvinongo chitotiza kuti vasa kutori mapicha nezvaunenge wakapfeka. Hazvizova nechimiro chakanaka. Nokuti vanhu vanofunga kuti tine mari kunzoko. Ndoda kuvaudza mhuri yeZimbabwe nevari kwese kwavari kuti pambano ufamba uchingonzi ndibodhora. Une mari mune mari, hatina mari. Noti izvezvi rendi chainini kutaura chokwadi nditone chikwireti chaRand Road. Handisi kukwanisa kuzvibhalansisa zvinhu zvacho. Noti nezvikafonera munhu kuti ndipo chakade. Vamwe vacho makozera vachatodairikana wakationa unitiza. Vazoti nyaya yemari. Because ndosvikepi ndichikumbira everyday ndoda mari yechikafu ndoda kudii. Handimazona. Saka nyeri nyaya yeacting tozoona kumberi ikoko. Mberi kwazvo ikoko. Tosangana nazvo. Nyama yakaora yoti anenunzi zhinji eweziva chisawi chekubva watenga doro timbodhakwa nika life kepakaunda hanitengero gwarana ndokupenga marito yazomuka muna zwakachona unonepa paunozviita asi we usingambofunda easy addiction peer pressure demons kana ignorance audi kunoteswa chimbotudza wakaitendecho